Thank you for tuning in to Zim News Beat TV with Robert Tafumani. Takafamba zvakanaka ine zuva rino. Takafamba zvakanaka Changamire. Akadii mwana wedu? Mwana mutano. Aiwa inga zvinokudzwa. Mutano. Zvinokudzwa chaizvo. Tinozvitenda. Nesu tinotenda Changamire. Tenda chose kana aitawo zvakanaka. Zvinenge zviri zvinhu zvakanaka. Muri kuzviona usei kumba kwenyu muri kugara naye zvakanaka? Mwana ake sekuru. Handina kana dzudzu. Kana. Kubva zvatakabva pano hai chikoro ari kuenda tisingazivi kuti anondovanzira but ndogara chimubvunza achiti hai hapana nyange ndakamutarisa pane chinji saka nhasi mama uya neripi tatauya Changamire patakapedzera kubva pano maiti tigare tichiuya mudare nokuti mhepo haingobudi kawani sekuru ozotiudza kuti zvava papi togona kuvaraigwa muvengi haana kuzorora sezvo isusu chiya chinenge kuri kungotaurawo kuti aiwa nemba haiperi kamwe munoramba muchiuya kunenge kuri kutaura kwedu kwevakuru kuti mudare munombodzokawo muchipota muchidini muchionekwa zvinhu zvichiramba muchipiwa zvokuti mushandise nguva nenguva chakanaka chivepo zvatinenge tichiitira kuti aiwa musazovarairwa rambai muchingomhanya sekuru tauya asi sezvo mauya nezvinhu zvakanaka kudai aiwa zvinotendwa tinotenda neuya mukomana mukuru uyu tasingagoni kugara pasi tese tichiita nyaya hai kubva zvatakabva pano takutorongawo zvinhu kuti dai tichionesana achifarawo kudhara hai kwaingotukana chete ndinenge ndakangoshata aiwa zvinokudzwa chaizvo anozani kuzvinzani same iwe Frank manje mazuva angu haamazivika andinoyo haazivika kuti ndinochikumbira kuti asununguro nekuchikoro agonewo sevamwe vana anogona ambotati kana ndiriinde kumubatsira anogona zvinobuda zvakanaka zvinobuda zvakanakisisa chaizvo zvine nzira yakanaka manje mutauro wangu wandiri kutaura anounzwa iye yes nxekulo asisa tichamuturikira namuturikire anto inkulumo yave inkulumo yaizvaini nesho uzwa njani katesi anditiunza zvakanaka asi kana muchitaura imi mhanzi ndikati hai chaturikira aiwa zvinokudzwa uyezve ugarewo namai zvakanaka kumabharabhadzi ako abude zvakanaka tizopembera nekufara rimwe zuva waita zvakanaka muupenyu utauhlalelowo mama kakushe nxawusufundile lawo ungapasa sihlale sikholisa sindawonye futhi sihlangane futhi khona la sikholise sindawonye manje ndinothetha ndandamsuwa chaizvo kuti ade sekucabanga kakhulu hayi mwana uya variko ukuthi umntana lo anokhona yini kuti unenge wakufunga kuti akomana ka vyataura apapi manje kuti unenge wakushupikana zvino zvakainenda akufarawo kuti aiwa waindokecabanga kuti umfana lona lapho khona kathesi munhu angabe esenjani kuhamba njani nxa ekubona kunje solayo yajabula pendula kutonyara zvake usanyara baiwe zvakatopera zviya zvinopera zvakatopera mwanangu tongavide nhloni lokwanisa kunjani zvakatopera muzukuru zviya zvine zvinowanikwa muvanhu mukurarama mumamisha munoberekwa vanhu unosimuka zvinhu zvakasiyana siyana musha nemusha une zvawo asi ukarifambira ndopaunonoti rinopera handizvo ukarinetera mwana anotoita benzi
asi vanogona kuribatsira variko. Ichokwadi zvineipa padai makarinitira nanhasi dai muchine bongozozo kana kuti dai patowane zvimwe zvinhu zvisingachatauriki kana chituna pasi saka izvezvi kuganhura badzi mhepo iyoyo mhepo kwayo munhu kwake kana iro ramakabata riya rinotendwa nekuti munenge muri mubereki ari kunzwa kurwadziwa nemwana wake muti aiwa chiri gandipotire kwaasawe ndikati aiwazvo ini ndo zvandinodawo chigatione kuti toitawo sei. Hakuna mwana mai vanoda mwana benzi pamusha. Mai kana baba vanoda mwana akanaka paini pamusha. Zvino kana adai mese mune makupusaka kuti nai wedu zvino zvakadai zvakambobva nepapi uye zvinopera sei. Ini kuuya kwamaita muchidzoka kuzotiratidza mwana kuti aiwa mwana wenyu yanaka ini ndanzwa kufara pazuva ranhasi. Ine mufaro mukuru nekuti munhu unomuitira anongokutaurira ari ikoko pachimiro ndiri mupenyu sekuru zviya zvamakazondibatsira zviya zvakazoita handiriko ndikanga ndazowana nguva chakambenje handiona haumuoni wakandambwa ndo kwakaenda tsoro zvese zvatopera. Zvino ukaona anopetuka kuti ini uyai muno mashura akadai saka nhasi munoti iwo kune vamwe vane dambudziko rakadai. Ndokushuvira kuti vanhu dai vangotevererawo chivanhu kana dambudziko rakudonhera udhuzo lukuwele ekhaya ungayali lokuhlezi usithi uyakhonza siyahambe emasontweni kodwa sizame zonke indlela lakubo sekuru ukuthi sihambe kumatare nokuthi ini ndakatanga kuchechi mapostori but zvikaramba asi ndasvika pano pana sekuru Shumba nhasi ndiri kufara ndasunungurwa mwana wangu ndakutowanawo hope nepamusana pemwana wangu ndasingazivi kuti ndichaita sei. Ndachikumbirawo kuno hama dzemurume wanguwo kuti ngavandiregerere dandora ndakatora kubuda pasocial media hakuzi kuda kwangu kushaya makwati mari handina munhu anondibatsira vari kutiza kuri vasatiza vana ndevavo indakangobara kungovasunungurira mwana kuti chakaipa vasarasira kunherera vasambo chese kuti mwana akafirwa chakaipa ngachioneke kwauri vasadaro ngava respecte vana ivonherera kuti mangwana hanzi chirerewo chikukurerawo havazivi kuti Mwari kana vadzimu vakavavigirei nherera idzodzo dzinogona kuti iye yuyu mangwana ndiyo chavachengeta vasatarisa kuti mai vacho ndivo vanochengetwa chete naivo vachachengeta ndivo varedzi vevana. NeZimbabwe yese ngaidzidze izvozvo kuti kana munhu mwana afirwa vasarasira zvakaipa ngatibatanei kana munhu afirwa kune hama dzevapenyu ngavadzidze kubatana nevamwe tirapise mwana hakuna kuregerera munhu kufirwa haisi mhosa hakuna munhu anoaplya kufirwa tese taida kuti baba vavo vararame asi nhasi ndiri pano pasekuru Shumba ndikakanza ndine mufaro asingagoni Zimbabwe yese kuti ndikuudzei ndachishuvira kuti dai muchingosvikawo pasekuru Shumba muwane kuya zambuko. Ini ndariwana nhasi zambuko mwana wangu akuenda kuchikoro kumba kubika munhu aionawo mumba hachamuoni. Ndokunzwa kufara Zimbabwe ndokutokunzwako totenda nesapoti vanoona vari kumhiri makungwa shama dzangu dziri kumhiri makungwa vakandizivisa kuti takakona but ya in pain neboys hai boys dzaane utano ndinotenda. Aiwa zvinokudzwa zvakadai zvinorumbidzwa tinototenda chose vadzimu vakapindira vadzimu wake vanenge vachiri kumuda vakapindira zvavo. Nangu ndafara handina mazwi mazhinji kuti ndireve Shumba anongotaura kuti ndakazobanwa iwe mvudzi kwano kuti ndakazodonhera nhasi hauchabanwa zvato zvakapera ka uda kuti abane hanzi ndakabanirwa bhutsu neuri kwai ndakazodonhera ndo zvazvinoita mhepo kana dzakabata pamunhu dzakaputira kudai zvaanozoita mangwana hazvizivi
Zvakauzonzi akabata varume vakuru kudai nhasi anotonyana. Anovhunduka kandikumba kauraya dho. Anovhunza kuti ndiani akauraya mama. Ndikati ndiyani kuti mina anorapa. Nebanga achida ropa. Ndiko zvina zvisiko. Izvezvi dai izvezvi tava tikagara. Ndatovhunza kuti tiri kudzokera rini. Kana mboti chikana. Zvakanaka zvachikazvigarira kafunduka. Kuti toenda rini kwasekuru nemuhombe uyu asara ati ndiri pfudze kutenda sekuru. Homwe yake wakaita. Akaonawo peace job. Ati mama kana makudzokera next time yangu ndikangowana ikaka $20 munotengera sekuru doro. Ndafara. Shuwa muri tiri vatatu muri but takunzwanana. Zvasingamboitiki tichionesana upenyu. Topati mama nyango marisipo endai. Tichanotsvaka toya tichikwereta tichisanganisa andotambira ndokupaiwo mari. Zvinhu zvasingamboitiki kana andiona sokuti hameno ungogara chingoshaudhana neni kumaporisa chingomusungisa achirohwa achidii. Asi kubva zvatakabva pano handidi kuinyepa. Nyanga kanonoka kusvika kumba anondifonera. Mama nyabuya sendleleni. Ndiri kufara. Ndiri kufara chaizvo. Dai muchiziva zviri mukati momwoyo mangu. Dai muchinibetserawo kutenda. Nokuti ndakasununguka madhanga. Ndandisingazivi kuti ndotangira papi. Hatingatendi tiri parunhare. Ngandiinde naye mwana wasekuru Shumba. Vanomuona mukomana wacho. Aiwa zvinokudzwa. Ini vandigonera maita zvinhu zvakanaka. Uyezve ndokuti tirambe tichimuona nekumupa zvinhu zvokushandisa. Vese vanofanira kugara vachishandisa zvinhu zvavanofanira kushandisa. Kuitira kudzivirirawo mhepo idzodzi. Uyezve vana vari kukura vanoda kukura vaine chiraramo chakanaka mukurarama kwavo. Zvakaparwa nevakuru mukati memusha hazvinei nevana. Mhosva dzevakuru hadzifani kuenda pavana. Chokwadi. Vana vachiri pwere havana chavanoziva. Saka isu tikariringedza tikariona kwakungobvisawo kwakutsveta mwana usara akarerukirwa. Kana iyewo kaanenge akuzviona kuti ini ndarerukirwa. Upenyu hunonakidza uswera naye amai maswera seiko. Muri kuita vai utoti iwe mwanangu izvo. Aiwa ndoupenyu. Upenyu kuti mai vanogara vakadaiwo. Kuti zvino chibhakera chingangosvika. Zobva kumwana kombozi zvayo. Zvakaoma. Aiwa ndatenda ini. Tinotenda. Ndatenda. Asi pamukuru vacho festival kwana baba ndiyari kungonetsa pazvichingiringira. Asi kana chifona nyango ndikati halo anonyarara. Sometimes oti halo ataure. Handizivi kuti anode pakazombotaura. Vakangati ndiuye kuno kuHarare. Tiende kun'anga. Ndikati kupi zvikanzi kuchitungwiza. Ndikati tonodii. Handinoda kunozvisunungura kuti inini hama dzangu dzinoti ndakauraya bamunini babebe baba. Ndikati aiwa ini handisiri wedzinza renyu. Handingauyi. Imi tsvagai vedzinza mufambire nyaya dzacho. Makore mangana akazorora baba vacho. Makore 4 years 5 years gore rino. Hatingafambiri nyaya dzacho ini handisi wedzinza yenyu. Zvikanzi aiwa ndoda kuzvisunungura kuvakomana vatu kuti vazive kuti inini handisi ndakauraya baba vavo. Handizivi kupapo sekuru Shumba kuti zvinorevei. Handiti vari kuzvitaurira nemuromo wavo. Ngavazvifambire nehama dzavo. Kana wafamba nehama dzavo uine rabuda imi muri mutorwa kai. Hamuti ndimudari wavo nekuti muri mutorwa. Imi makakwanisa kufamba nemwana wenyu nekuti ndimi makabereka mamanzo kurwadziwa. Ivo mukavadeedza vakaramba. Saka aiwa zvaisi mhoshaka. Ngewo kana vana matare mumusha mavo havasiyane nemutorwa. Ngavagadzirisane vega vega iyoyo. Nichamakafambira pano ndochatiri kufarira. Izvo kuzonzi akauraya nhingi ngavachifambi mudzinza ravo. Idare ravo nekuti padare remwana chairo. Nhasi vakuzokuti ingatifambei sei. Padare remwana achirwara
makavadaidza pano mukagarira mazuva maviri havana kutsika pano pamukova saka nhasi muzonzi kwai uyai timbofamba uko ndinzwa kuti inini handina kuuraya munhu kuti zviitisi fambai neiwe kwamahwenyu muroora musei mutorwa mangwana munozozvitaura muchiti vakaenda nevo mumakai bani aiwa hatiiti izvozvo chataitofanirwa nemuroora akatokunda ndo unonzi ugamba kawo akaita mukazi hakuna ndo unonzi ugamba ihwohwo kuti ndinomira chete kusvika zvanaka ime muchiti ndakuzviona ndakafirwa isu tikaramba kuenda takumbozviona kuti achabatsirisa sei mwana iye zviti akangwara izvo asangana nazvo akamira akati ikunda hunde akavanyadzisa inonzi inyadziso iyi haiko zvino even kuya kuna hatina kuvaudza kuti tiri kuuya ndizvozvo zvichitongobva panoendai kumba unogarei hatina mbotobataurira tiri kuuya aiwa indapedza matari ushai baba uyu nhamo nenhamo haateereri haanzwe misodzi yako inogara iri matama kudai agere parutivi pako ndiwo weurwere ndiwo matambudziro urwere hwani hwake hwaakapihwa mukati memusha wekwani asi handihoga umwe hwacho akahupihwa munoti munovati vaikwa vanosveta vamwe ngazi munovati wei ndovanosveta vamwe ngazi ndiwo umwe hwaakawana mukufamba kwake neshamwari dzani dzake makambozvinzwa izvo naipapo muchemberi wei mukufamba kwenyu kwamunoita dare raifamba richifamba muchiti muri kubatsirwa makambonoudzawo here veukama hwake kuti ndiwo mamiriro akaita dare wakatadza kukuyamura vakati takauya last year muna October ndakatanga ndafona dambudziko richiramba chikura kumukomana vavo mudhala ndobva vati ndiuye naye kunoko ndikati handina mari zvikanzi ndesu hatina chimari murume muroora wangu ndobva handipa mari yekukwira tikauya nemuroora tikavaudza kuti hai tiri kukwira tiri kuuya nemwana tizofamba pamwe chete ndobva tasvika muno muhaifieldzimo tikasangana navavo mudhala vakati ndikwandiri maipupu tiudzei kuti mukomana kana zvatanga zvinoti chii ndikati kwete ineni handingakudzi mangwana munozoti mai vacho vakati ngatifambei tikangonosvika chete kungotsika pamusha kana panonamatiwa kana kuti ndepeng'anga mhepo nongobude kuudzai zvainoda tikafamba vakatifambisa nze kushe ukunze kumapostori mupostori yakati nditore mvuri wangu neuyu nditi ndoisa pasi pemiti mhepo inosara ipapo ndikati baba handina dzinza nemwana uyu ndakabereka baba vacho ava vaiva vakagara seni so ndikati baba vacho ava ndivo vanofanira kuzviita nokuti ndivo vakabereka ndivo vane ropa iroro ikaipera kudaro mupostori akati hai chiti ndikati ndikasunga ndikati ndorova ndakurova vanhu vasoweni ndimusatamba nepfungwa dzangu ini ndiri kushupika nemuchichi ndobva tainda ndanogara kumota yataifamba nayo vakasara vari vega ndikaona vakugwa pachezvavo wechikama pakazara panga pane varoora kana 4 ndobva taindisa futi kune rimwe sowe rimwe iri ratakaenda mai vaya takawana vakazvigarira vakati ko naimi dare romusha rinofamba nevaroora sei mai guru vakati inini ndiri muroorawo zvikanzi ndazviona kudhara kuti muroora but ndiyava muroora ndiyava baba ari kufambira nhayo rechi yemwana ko ndikati ndimo muri kuzviita muchati chii hakuna kadavira ndobva tazi tipinde mudare ikanzi $20 nechinamato $50 nematari ukashayikwa mari mai guru vayo vakanga vakupopota kanzi budai tiende
tiendi tikaenda pane pamwe futi uyu akatanga kumbomunamatira ikauya mhepo but yakaramba chichema. Mupostori akati aiwa kune munhu akatovhara kuti isataura. Tikati yezvo ndobva tikati ndachikumbira muchimusunungura tiwane kufamba naye. Sezvo panapa baba mudhara takaguma tichiviga baba uyu indogara Bulawayo mari handina kuti ndinoona pakaradzikwa umwe wangu chitiperekedzai umbudzi tinoona kwakachengetedzwa baba uyu. Tikafamba takunosvika kumbudzi ndobva vamisa yavo mota vauya kwatiri zvikanzi maipupu hazvichaiti 12 yachai kumbudzi kwavharwa. Tikati apakatikati tikati isusu sezvo takaneta takuendawo kuchitungisa kumukwasha wangu tonogeza torara tozouya mangwana yanga risondo toenda kupi kumbudzi. Havana kuramba tanorara makuseni tafona takusumuka kuno kuchitungisa hatindei kuHighfields tinosangana kuHighfields zvikanzi pakanaka tavamurodhi mukwasha akati tete chimbofonai tisasvika tichimira tiite zvinhu masini. Takufona zvikanzi kutsvaga mari yefuel. Ndiyo mari yefuel tatosvika vhiri muHighfields tagara tafona hachabatwe takuti jai ko mudhara hachaansi foni zvokufamba sei. Zvikanzi mama sei handina airtime. Muroora ndobva mupa mari yekutenga airtime. Pane uyu ndobva pana mwana wavo ndobva ansa maiguru vaya vandaiva navo nezuro. Zvikanzi jai ipapo maipupu musatovabatsira kana musatoita izvozvo chichichizvo hamene zvaitaura. Ndobva akata foni ndobva vaisa meseji yokuti muudza tete kuti vasaperekedza maipupu kumbudzi kuguva rabamunini nokuti mudhara izvezvi kutaura ari kumasowe autogadzira nyaya iyoyo maipupu afa kuenda kuguva. Ndobva ndati uya ndobvati meseji inobva akanukaverengesa uyu ndobva tati manje mukwasha wangu ndeyemutemo. Ndobva titete panapa vanhu ava vari kuda kukukotai manzwi okuti imimi mukapopota wozoti haana kuuya nyaya yemwana vaya kuzogwaniso. Ngatichibvai panapa tiende tozoona zvokuita mberi. Isusu nekuzvidza vanhu akwavaverengawo mabhuku hatikadzokeri Bulawayo tisina kusvika kupi mhepo yaiti kwanzi miko iripo iri paguva pangu. Tikasvika ikoko ndichakuratidzai pane miko yacho ndichakubatsirai. Taenda kumbudzi tasvika pana B zvikanzi hapana. Taenda kwaA vakaverenga neadresi munhu aifanira kuchengetwa Bulawayo nenyaya yekuti marriage sezvo muri kutaura changamira vanhu vanenge vasingakudi. Ndobva vangotora mutumbi ukawinza kuno vakafira kuchinhori. Taenda vatiperekedze City of Harare koko. Ndichisvika panchiti ndini mukadzi wako Tembekile Mpofu ndauya nemwana ari kushupika. Uyu ndobva ndati ngagwadame akati handifuni. Ndobva toti wa negumbo ndobva mhepo yalaita. Akatanga kukwachira chiya chakanyorwa zita rababa kuti achichema akundi inini asingadidi achindirova kuti rumutoro nyaya watanga uri mutoro hazviti. Saka pasara pashoma kuti achiti kuchu ndobva tanga futi kutora matombo aya achida kutema neni kuti kwanda kuti wakudzosera sei ndakurohwa kuti ndiri kuitei. Saka paipai uyo City of Harare zvikanzi tatsaita kupeya vanhu attention panenge pane masomo munozowana vanonamatira vasirivo. Mukwasha ngaswededze mota pakagwiwa kuti tipinde mota tikaendeswa kumaGumtree kwanga kune vamasove akasvika ukamunamatira akati mhepo iya ukaitira hasha inongokubhaizisa kuti yapera isina kudi kupera. Tabva taenda kuchitungisa mukwasha tadzoka tasvika makuseni tichimuka yanga akarara pasi ndipambeta zvikanzi mama ndarota dhedhi vachiuya nevanhu vakamuuraya vakawanda vachimurova kuti ngabvume kuti ini ndife. Ndikati saka toita sei sezvo hama dzako apa dziri kuramba. Ipapo tichiri kuti tiri kufunga ndobva mhepo yake kudzipa
yakaita patai fire yakabuda papo zvikaita fire tikashedzera mafundisi fire ikazoita iri nani ndobva kuti takukwira pabhazi wesi wakarwara saka ndofamba nesalt rematombo ndobva ndaisa mvura ndobva ndangorinamatira ndobva ndobva amwa ndipo pakazoita nani voukama nyange from ipapo havana mbofo but tiri pamakuva ipapo uya baba mudhala angachiramba kuti tiende naye kumakuva aifona chiramba chiignore nokuti ndada kuatenda mhepo iyi vakaramba vakaguma vewo ipapo from there havana kuzofona but mhepo inongobuda ichitaura kuti weukama hwangu kana uchida kuti kunde hondo iyi usavaudzi nokuti ndivo vakakonzeresa rufu rwangu. Uyo haatauri shona mhepo ikaenda ukamutaudza neshona haambonzwi but kana yabata anotaura imwe shona yakakora kumba aputsa madhoo banga ndogara ndakaviga mapanga akuda ropa lakini afu kana achida ropa anenge achida kune uyu sometimes uyu sezvo mataura achangamiri munhu kungoindavo uyu vakambomutora vakapedza nezvake vakatitanga kumuratidza kutaini sorry ndosanganisa nendevere vakwanisa kumujikelana ukuti omunye eti hamba kuzivani yegcina muzivani aenda kukuhama aenda kune hama aenda kune hama so inini ndobva ndarwadziwa ndobva ndati ngauye saka iyi mhepo iri apa iri kuti iwe mudheverewe wakangwarisa taida kupedza neuyu zvese zvaari kuita ndisu zvitari kukonzeresa ndikati inga ndakakupai makakona kutenga kana bhutsu kana chii ndindaitumira mari kuti mwana pfeke zvikanzi iwe wakangwarisa ndikati andikarege kungwarisa vana ndevangu zvikanzi aiwa hapasi vako iwe chako kubara iropa redu uyu kuchikoro hachaindi mbijana ndafonerwa mwana kuchikoro zvatanga touya kumba vanonamatira mhepo yotaura iko zvino manje kutanga yava nani yava 1 iko zvino dzava 3 pane uyu weropa pana bamba pana baba pana mudhevere anonditi inini mudhevere ndakakungwarisa uyu kuti nyaya watanga iyi haumboikwi handizivi kuti ndiyani ndikati mazita vanoti zita harina kukosha asi zvatiri kuita ndizvo zvakakoshera kuti uone kuti tiripo zita rekuramba kutaura saka mwana kuperezeka mhepo iyoyo kubva zvandakamudza kuti ndakataura namukoma Robert vakandipa nhamba dzenichangamwe saka ubva zvandakamuudza kuti takuenda kuHarare the day before yesterday satakwira hana kudya tikauya murodhi hana kudya nezuro akasera sina kudya atauri neni anenge achingondirafura ndikamubvunza anondirafura ndakakuudza iwe kuti kuHarare hamufuni kuya Harare meni iwe hamufuni kuya Harare meni uyangisanga peHarare so ini ndenge chiti ndiri kutaura naiye uyu achichinga vhera achindirafura nyange mubhazi vanhu vaingobvunza kuti ko mwana mamidi tikati ai hapana zvatamuita nezuro paipa ndobva tabvunza sekuru kuti sekuru tinoda kunokwira mabhazi toita sei zvikanzi manzi munoenda here nanzo achangamira chitima musati maende ndobva ndamuudza kuti hatichaendi zvikanzi wena yadlala mina mfuna kuhamba kuenda uri kutamba kobulawayo mfuna ngesikolo kudzokera kubulawayo inga ndibhasile anga singapasi ndofunga mhepo iya paitaura pokutanga iti ndakatora njere dzake ndini saka ko zvino ndiri kuona kwangu sokuona kwangu ndiri kuona sokuti vari kudzoserera nzere dziya dzokuti ini ndingorelaxa kuti zvinhu zvese zvadi zvanaka ndakagara ipapo ndangoona kutarisa kwacho ziso ndobva ndadzuturuka ndagara pane imwe chee ndobva chema ndobva sumuka pamusoro pabhutsu chibhakera ndobva ndanodonhera uko ndikati sekuru saka laki tava naye sekuru panze uyu muroora kuti abate ndobva anzi bhutsu kuko mutamba neni ndokuuraya ndikura ropa iyi
Saka sekuru ndobva vamuya nemashure ndobva vamubata paya simba naye ndiko kuti ndobva ndazotsvaga sekuru ava vamwe kuti uyai mubatsire vamwe sekuru ameno mhepo ndobva vati chirega nditaurirane tiri 2 ini nemhepo imiwo ukama chimboendai ndobva taenda panze hatichazivi kuti vakataurana kuti chii izvezvi ndofunga zvalaita handizivi izvezvi nyange ndichimutaudza ari kungondirafura futi nekuti kana zviri padhuze anondirafura ari kuti iye akandiudza kuti ndisafamba mumatare tingogara kana nditsvaga vanhu ndingouya navo kumba. Ndiro dambudziko rangu chakambirira ndinaro kuti usatsvaga vanhu vanokubatsira asi dambudziko rakadai izvo haunoti vanotamba idambe iwo wakavaberekerera vana haisi mhosva vasaturike matambudziko pavana kuti utambudzike sezvo iwe wasingakudi ndiwo mhosva yako muzoko wakapinda mumusha kunogara musha wousingadiwi ukashingirira ukaita navo ivo vaiziva zvavo kuti tichakubata tava nekuti wakashingirira kusvika vatora vavo vakaisa parutivi vatora vavo nhasi unowanze une vana ndiwo wakusangana nematambudziko asi zvisinei toda kutozvinzira nemhepo yatoitaura yoga kandi tiripo iri kuri ndokumbira kutaura zvimwe ipapo tichiti tikukwira manheru tiri kuya kuno musara kwevana wakanzi musara pavana pakafa baba vacho the brother uyo mukoma wavo akati iye mai handichengeti ndochengeta vana ndikabvunzwa nasawira wemhuri kuti muri kuzvinzwisisa ngati kwete zvikanzi kana ava vana 2 vakarwara ingava mari yechikoro munoudza musara pavana. Saka ndaigara ndichimuudza mukomana kuti vana uyu atanga kurwara zvikanzi torai bhaibheri mubatise bhaibheri mongonamata zvinopera. Ndikati nai mukomana ndinotonamata kuti zvibudewo kunamata kwandoitawo iye musara pavana amaiti nai mukomana ndiye akatora kuti uyu ndiye akamutora uyu akati anomudzidzisa angasingabhadhari fees kuchechi anzi aipa mari ma300 yusa asi uyu fees hapana ndozofonera ndiri kubhuruwayo asi chikoro ngasingamubhadharire wemukomana asi aibhadhara mari yempiro yekukereke kana mazana 3 kana mari yakakora zvakanyanyisa. Saka izvezvi haana even patakauya haana tichiti tinokwira manheru makusena ndobva toti mama muri sei ndobva ndatanga kufonera uyu ko naiwe mukoma wako ari kundimurosa zvaita sei zvikanzi mupindiro moti muri kufara ndobva azoni ndikati tinosimba mwana wangu uri sei zvikanzi ko usemu ari sei mama ari kuitei mazuva ndikati hapana kwaane foni hayo haana foni yakafa ndobva nyarara kudaka asi since last year October ndaimbosvitsa shoko through muzukuru kuti kuno kusekuru zvatanga zvadai ndafamba zvanzi saka mhepo ndobva yanditsiura kuti ingava ani umwavamwe vane izihlobo zami ungazicheli akadai ari ane hama yangu ndivo vane utsinye even mai vangu vanozviziva zviri kuitika usavaudze ndiko kuti hondo yacho uihwine. Vanhu vacho havamutsi musoro kana kuti makadi mukomana nebusiness muHarare mwanotoverenga mumanewspaper ane mari dzake asi kana kuti mama kana ka$5 chengeta vanenge navangu kwete hanzi imwe hama yavo atori munhu ane mukurumbira anozikana kana chiruma kupanawo kana papi asi anoshandira muno mudhuna muno matiri muno asi aburitse kana gwatidiki zvaro kuti richengete avo ndichiri kugwa nehondo yemukomana uyu ndakati ndabuda ndikasvika kumba kwangu ndichivhura kinura mandichikinura pakabuda shiri musitting room ikauya mukicheni unit ndikangosheka so ikabuda panze yabuda panze ndichichipinda mubedroom ndikanza mwoyo wangu uchiti nda kusitting room ndobva ndaenda sitting room padoo apo
ndobva ndaona pane shinda yokusona pasi apa yakapotewa so kumonewa uku yakangoreba kudai. Uyu paakauya ndikati iwe ndaona mumba mune shiri asi hamuna mabura hamuna maevhenzi takavhara ko chirudzii. Zvikazi mama sei? Ndikati hai pane shinda iri padhoo ndiwo chiukera TV ndiwasungirira here? Zvikanzi kwete ndine akasvuta zvinhu zvakati garitese mumba anenge aenda kunorara murumu make. Ndikati 3 days uyu anambogara auya musitting room. Ndobva ndabuda ndaenda kwandoitawo maricho. Ndasvika ndaona na 8 kwauya chinhu like vhudzi. Ndobva ndadai wechi3 ndobva ndati ndiri kuzvishupirei ndine heneti. Pandakadaro ndobva ndatotanga zinu kuuya kudai hombe chiripo chinhu chacho mufoni. Ndakachikepcha ndatotuka mukombi kuti ziso rangu harina kunaka riri kutarisa umwe musikana zvakaipa. Chinhu ichocho nanhasi ndofamba nacho. Saka iyi mhepo kana yabuda iri kuti chinhu chadii hanzi vakaona vachinengera vhudzi richidaisa kumeso vakati zvisinei rega ndisisi ndopfuura ndisiyana nazvo kwaipa kuzouya chinhu chakaita kuti kure ndo vachitora mufananidzo wacho. Saka makatora mufananidzo wechinhu tione kana ndichifamba ndofamba nacho ndinochiona iko zvino ndinochiona but hachina kukura chidiki chichikutera pese pandiri ndinacho but uyu mhepa yake kabuda inoti iyo ndinozvidza ani ndikafamba kune vanonamata vari kuti ivo chitreka but chitreka chacho vakapotsa vaida kuti vandivhare maziso. Shiri chinonzi chinhu chinovaronda pese vanenge vari maringe nedare remukomana. Saka pese vanofanira kufamba zvezvitozikanwa kuti vari panzvimbo yakati. Neshiri iyoyi hanzi yaifanira kuti kana nchipinda iyo nditi maziso avhavharika. Vambotaura kuti vakaona iri kumba inotendarira ichibva yazoenda kumba yekubikira. Ichi ndakachikepsha ndiri pamukombi. Pakaita chiblack chiri kokoko icho. Saka chikandi iko zvino chakundidla maziso apa. Saka chakundidla apa maziso. Chikandidla maziso chopinda mumino chouya kuno ndakuda kurutsa semunhu akazvitakura. Saka muri kuti chichi muri mukombi makabva machiona ndokuchitika. Handichaifamba nenda chinofamba nenda. Musikana takagara uyu mukomana wangu uyu. Musikana akagara apa ini ndirapo. Ndobva ati ini ndakamutarisa zvakaipa neziso risina kunaka. Musikana ndobva atodzika chipopota pana mahwindi aya yaanogadzira vanhu kuti pinda yapo. Windi uyu akati mama ko matarisa sei musikana uyu akuti iye imimi mamutarisa nezita rakaipa. Ini sokuziva kwangu kuti ndine chinhu chandofamba nacho ndakangoti necho mumwoyo chini chiya. Saka papa chaitoita wesi kuti chindidzivaidze. Saka ndakangoramba kuti ndobva ndachikepcha chinhu chacho kuti ndichione kuti chii chinhu ichi. Ndipo pandaona because ikombi yanga iri high yanga iri high room. Ndiko kuti ndichione chinhu chacho. Saka vokuturura voukama wandasara naye ndiye murume uyu womuroora uyu mwana wabhuti wangu ndiye anotosungudza musoro kwangu kwandakaberekwa dzinza rangu vese vakafa. Saka ndizo nyaya yangu ndakati ndiri kuona mukoma Robert achibatsira. Chamakatora ichi chiri parutivi penyaya. Munotonzwa kuti munofamba nacho? Ndochiona. Mutori nacho baba? Ndochiona. Mutori nacho baba? Munotochiona? Kuti chiri pai? Izvezvi chiri apa, chiri pane mukomana uyu. Asa ndichibata. Ichi chatisa. Matichi? Ndezvo uchikuita sei? Ndinacho. Chiri papi? Ichi.
but andikwanisi kuchibata nenge ndinacho. Saka munochitarisa neparutivi kuti muchione? Hai, nyange ndakatarisa ndakadai, even ndakadai ndochiona ini chinenge chiri parutivi, hachipo kufront yeti yangu. Hai, chiri parutivi hwangu left side. Saka ndakatomboinda kuna saka ndakambotoinda kuna chiremba ndikapiwa mushonga wekudonhedzera maziso. Hazvina change. Saka apa chakudimanja iko zvino ndinacho ichi padhuze pamba. Saka muri kuti chakudya maziso, muri kuti chakudya maziso masenyi sakakwana? Ini ndodza kuti ndodya apa chinopinda. Mani munochiona kumusoro kwacho kuya izvi zvakadai, zvimakumbo zviye zvakadai, izvo zvinenge zvichichochoni. Pamati apa chinopinda nepai munhu menyu? Chinorova muno, chikaramba chidya stereki kuno, ndozvinza zvinotsikira kuno, zvikatsikira kuno kuzvokuya kuno, zvakuti zvichiinda mudumbu ndokuda kurutsa. Even ndogara ndine salt kuti ndinyatsotarisa, ndinotoisa salt mukati mumaziso ndikaisa mvura kuti ndinyatsokuona zvakanaka, ndoisa mvura salt ndodai ndoisa. Zvane manguva yakadini? Izvi zvakatanga muna February, muna February this year. Pakupera kwakukadzi kana nchigwadama pane vanogwadama vanondiudza kuti ayo vaida kukuvhara maziso, kuti ukavharika maziso nyaya yemukomana yadi yapera, usisina munhu achamufambira, vakuita zvaanoda. Hauna utangana semwanangu wengi wakanauriwa. Asi izvi zvintu zvakutishamisa kuti kuvenga munhu kwacho kwabva kwasvika apa, nokuti wakusvikaona kuti ichi chinhu chiri papa, ichi chiri papa. Nemudari ndochiona hakuna kana mumwe munhu anochiona kusiya kwako. Ndichitanga uyu ndakambomushupa nchiti ichi sumudza sofa, chapinda pasi pesofa, osumudza sofa oti mama kulalutu hapana chiripo. Ndoti dzoka nangu chichitanga chaizara chaikuimba chichiita chihombe. First day ndakashupika ndidunyepa, nyange kurara kwakanga ndinetsa. Hanzi musi wakatanga kuzvona zvinhu izvo zvakavanetsa? Uyu ndaitoshupa uyu kuti muka uya usumudze ichi, chapinda apa, akasumudza hapana chiripo, akadii hapana chiripo. Pakana chaakumeswa. Munofanira kuti ubatsirwa, munoita bofu. Hazvirevi kuti chaida kuti muite bofu, chakauya kuti muite bofu, munotoita bofu. Ukaona chakutsotsonya maziso, chasara chini? Ita bofu. Moitiswa nevanhu ivava? Ndivo vari kuita, hanzi vari kuda ushu. Munofanira kugara mavaudza kana chinhu chacho tochiudza kuti tichapedzerana nini kuite naye. Munoitira bofu imhosva here kuenda kunororwa mumusha mevanhu? Imhosva? Hai, handinenge usingazivi. Imi mungazivi here mwana achitambudzika? Zvonzi chiitai bofu? Ivo vacho vakachiunza ndivo ngavaite bofu nacho chinhu ichocho. Ipapa muri kuchiona? Inini chiudzei zvataurwa nasekuru. Nhasi uri kusara muno mudare mumasekuru shumba, handidzokeri newe kubhuruwayo, handi muri muno muHarare makateerera, muchandiona pachivhitivhiti, muchandiona. Chitaura icho nendevera ichoyo? Namuhlanje uyasala khona apha wena, mina mbuyeli la ukobulawayo selindihluphile. Owenu lathatha umntwana wenyu makauraya, mina nzange angilacala, ngasasala simangele ukuthi umuntu waphonga ukulayo ebusuku, lina yini elikwaziyo seliphindwa lindihlukumezela abantwana. Namhlanje asala khona apha koSekuru Shumba, khona apha eHarare. Ndokukhuluma kwenu izolo emoya usithi ngikulandene eHarare, manje ngifike wakati ndaingei kuno kwaHarare. eHarare ngifuna usizo lwabantu abami. Awuya kwaHarare kuti khululana abantu abami, mina ngilacala, khululana abantu abami. Siyanani vana vangu, siyanani vana Ndingachiya abantwana lami sengikhulile. kana nindakura zvino ndakafa vana vangu.
basala belani vanosara vachiita sei vachichengetwa nani? izikolo nyabhadala ngedwa kuchikoro ndinovaendesa. lina lincedisi Mama ndibatsire ukuthi lava basale bele future kusasa. ndikuda kuti mangwana vasare vaine ravo ramangwana rakanaka. Ungakhangelani lami khangelana Sanana nosekurushumba usathatha nini. usekurushumba namhla uzadila Kana lawo. uchizvinzwa kuti uri shasha tarisana nasekurushumba. zvakaoma naye veretoi saka ipapa chapa pisiri papi ipapa Chinhu chacho hera ndokota ichi chiri kuti chiri kufamba chichiti chinorova ukumbira ukuti kwazvino hachisiri chihombe stereki chakuya like inyunyu kutailoka neunyunyu loka liti inyunyu acho chakuita kuti diki kuita kunge munzi. zincane lezi uqalisa iko lapho kwakukhulu khona. chichitanga vanokwavakarowera vakajaizwa vakaroa vane makamika kudherera kavakaita so havana kunyatsonzwisisa kuti mwana wemumwe haanzwaro ine ndindichavaratidza ndindichava kana vada kutsotsonya vari vavo ngavatsotsonya wavo wavakazvara kwete wako shuwa ungaisi kwachinji kuti unofamba wachiti ichichi ichichi wotonzi nemunhu wakanyanya kumutedza nezu rakaipa even chiuya even bhazi ndotoisa salt up ndotozora zora kumeso ndombotsinzinya salt yopinda ndozoita musha chinenge chakufambira idistance regati chikave asi tiri pano tese regati chidini tichikave ndinoona kuti vakajaira kuti uyu haana zvaanotiita hapana zvinoitwa anenge achifamba mumaprofita ipapo achiti hafamba hako mumaprofita nekuti vanenge vachiziva kuti ukafamba mumaprofita ko chimwe chinoitika chinyi hapana vanozorerwa here zvinhu zvavo hapana chinobisikwa kuti mwari wakanaka uchibatwa pamusoro mwari wakanaka zvapera ndakambotewa negirasi ane mukaka hazvina zvinhu zvakadai sei zvine mabvisirwa azvo zvine mabvisirwa azvo izvo nhasi unoyo Robert ndikanga ndapedzana ndiri kuita ndakukudza vakomana kuti ngavamushandi anofanira kukudza vanhu nekuti handichachioni zvichienda nekwachazoenda hachinesi kubvisa pamunhu kana chikwambo chinobva pamunhu wanzwa ipo kudonha kuri kuita mwana wako nemadhimoni anobva pamunhu madhimoni vaya anobva pai pamunhu zvimwe zvandasirira mukomana angakuudza ndiyandogara naye manekusteri zvakatanga zvakatanga zvese izvi kwakauya mbiya pakumba rusero ari kureva like baba vacho vakafira kumaini vakaita zvokupondo vanga ri gold baya vachiri ne2 months vapinda saka baba vacho vakangonditi kunokusango hakuiti kuti ndive nemari yakadai ndisina kana pfuti munhu anondiprotecta handina mota zvino kuri risk ndikati chimirira uhore uzodzoka saka vakaita zvokumuponda usiku takangonzwa kuti hadi aponda vokubasa kwacho kumaini kwacho vanhu ndakakamboshanda murume wangu umudhodha yamlei satolana sisebenza one ukambani yakuqala yavala ndokubva yazovhara ubhosi lo waingubhosi wetisonge song 2 mukuru wekambani akangandobvati wena ungasebenza nawe kuhle zvanzi takasevenza zvakanaka so wena buya ngapo uzova umanejele emaini chuya kuno ndishandire so wahamba emaini echinoi ndokunoshanda kuchinoi ehamba emaini echinoi kompana vaivetenga sivili aita zvakanaka so asi motari muchiguma kuti chigopura vanoda kuzotera vazonzwa makanaka sekuru so vachitenga gold waitengi gold konangale maini waisiti imali lolo langezefe wathatha isithombe imali wanthumezela wathi ngithwele 87,000 hanzi musi wacho wazofa iyoyo vakatora mufananidzo wemari yacho yaishandisa kutenga chuma chepasi
Saka ndobva usiku hwacho ihwohwo ndobva vatakwa vanhu vachida mari iyaya negold. Saka wahla wabuya esefile lava bantu ababuyayo ngangibazi. So ngibazi sebebuyile ngicabanga ukuthi nxa sebezombiza ukuthi umsebenzi ikhampani sivulile. Ndova wazonduza athi umurumo wakho ashaye. Sisine ndakatrya phone yabo since 9 yakazonopinde imukomana yeyu shwandoreva kuti ane mari dzake na 2 nichivaudza kuti sekuru anzi vashaika kuchinoshi. Saka vekubasa vati vagadzira mapepa kuti chitumbu chouya kubulawayo zvikanzi chirega ndosanganisa nemadharadhara. Ndobva vaenda ndikafonera zvikanzi vanhu vatosumuka kutoina chinhu vekutora mutumbi. Saka imi nemakomana muchaita sei? Ndikati handizivi. Zvikanzi sekuru takuvachengeta kuno kuHarare. Anyway, handiti munhu kana aine mukadzi mai vakapinda ndiwo mwana wenyenga nababa vakapinda oti zvonzi mukadzi wacho ngaapinda atarise ndiye murume wake handizve manje iko havana kudaro vakapinza uyu ndakazonzi newe ukama hwangu vanane nawo konko sekuru vachema mumocha zvaita sekunyaradzwa. Ndikamira uya zvikanzi ndaratidzwa chimutumbwani wababa. Ini ndakuda kupinda zvikanzi aiwa vapinda ivo vakwana. Handina kumuona kwakaonekwa uyu iye mukomana. Tadaro ukubasa kwacho baba vacho vachengeta. Ukubasa ndobva ati isusu tokupa mari kuti uye uzoona pakashayikira mufi. Maybe pane dzimwe nhumbi dzake dzakasara onongoredzera. Tikatumirwa mari ndobva toromwa muroora tikaenda kuchino takarara kukadoma bhosi wacho ndi mukuru kadoma nebusiness mukadoma imomo. Ndobva taenda kuchinoyi tasvika tikanoona tikadzoka futi tikarara muhoteri mabhosi vake tikafuma chiuya Bulawayo. Tasvika Bulawayo usiku tarara mvura muna muroora wangu ndobva aenda kutoilet. Ndobva tete hapana mvura. Ndikati mvura sazvinetsa chirega nditsvage munimuke ndotsvaga mukomana anoticherera wepa next door. Nichibuda ndobva ndawana rusero kuti unfortunately phone yangu yakacrasha but uyu ati haana phone zvirimo pictures yacho paguku yake. Takaona rusero ruya sekuru rwakapera kudhara kushanda rakadamuka rune jira rered nemutsvairo wakasungwa nered and black wakapera kudhara kutsvaira zviri payati. Handida kuita noise muroora muka unoona zviri panze. Zvikanzi tete zvaita sei? Tikati hatizivi. Maybe vanhu vokuHarare vafunga kuti ndauya nemari satina kupewa mari asi ingati aenda nemuzukuru wavo. Tagara ndafonera mukoma wangu ari kuSouth Africa budi pane medzi wakadai ndamutumira picture zvikanzi unopedzera unoswera wabuda pasocial media chingotsvaga vanhu. Ndobva tatsvaga mapostori okutanga. Mupostori akati chinhu chakakura ichi chinhu chavinga iwe kuti ukachinonokera kuchibvisa uchafa wakagara vanhu vazochema kuti warwadzwa nemurume wako. Ndobva tadi mupostori uya akati $30. Shamwari yangu ikati uyu anoda mari siyatitsvage mumwe. Zvikanzi aiwa ini handina kuti ndibvise ndirini tsvagai mumwe mumbunzwa but mukanonoka wani kachaya chichakuratidzai saini chokuti chinjiri kurarama pamba. Uyu baba vacho paakafa anga ari boarding school. Ndine uyu ndikane tennis. Uyu cousin wanga uya nemuprofiti wechimai. Vauya akati inoda zvinhu zvokushandisa aenda kuNkulumani kunotsvaga zvinhu zvokushandisa. Ndasara ndakangogara pasofa. Pavakadzoka vakati mainini budai muone zvaita zvinhu zvenyu pashi. Takaona banga paside perusero rakapera kudhara kucheka. Uchibhodha kudai chinopinda kumba mareza 2 akapera kudhara kucheka. Tikati chiprofiti chiya chokuti chicharatidzwa kuti chinhu chiri kufema chiri pamba. Amai vaendobva vatora chinhu chiya vakaenda nacho dambudziko. Ndipo pakatanga dambudziko 2021 muna October up to now. Mukomana airwara kuchikoro ndomuwana arariswa pasaiti asi singaiti. Zvakazotanga kubuda pachena last year muna January. Ndipo mhepo payakatanga kutaura last year muna January. Mhepo yakatanga 9 ikazoguma kuma 21
ikati vanhu vacho vatova kumakuva vakutobvisa miko munhu 1 munhurume akapfeke zveblack hanzi anenge akapfeka zveblack haoni kuti chii saka kukotera kwamuri sekuru kuita matambudziko ndikutaura zvangu ndichiseka muberudya ndozuva reutanga nekupedzisira hatina nguva yekuswera iwe tibatsirane kurwa hakubatsiri uku hazvitombobatsiri chinhu asi taurai zvamuri muda kuti zviitwe pamwana zvipere ndakamutadzirei kuna isekuru vanava ini nezvatiri kubvunza kuti vakatadzira imhengo dzapanoswaziya taurai tizvo kuti mutirayire sezvatakaita patakaenda paguva paya paya mukatiudza kuti paitiwe so noti pane chakati paya so taurai sekutaura kwenyu pamakaita paya hazvina basa hazisi hama yenyu asi ndikutobatsira hama yenyu mwana wenyu ndini ndikutokubatsirai nevaroora murutuka munyarimi saka taura nehama yako iyu semu aripo pana ndi hama yako semu ndiripo wani ndine hama yako taura chabvunze andoda haza hama yako akubvunza handisi hama yako asi ndikuzama kubatsira hama yako utsinye wenyu ubenefita chiko neutsinye wenyu nayo yesawira hazvina basa mai vake vakashata sevakuberekerai vana vamakunisa nhasi kushata kwacho kuri papi kwemuroora kuri papi munoda shamwe imi mudhara imi sakanya chikuda kuziyani yesakanya ndeivo vakadhara ino kasakanya kusora kasviba chitinokukanika mututu tuchinyepa kukotama kwacho kugara kwacho kukotama kutsirisira pasi kudai unoziva kuti kadhara chaiko chaiko utsinye itakadhara ngekuda kurwa nevaroora nevana apa uda kuita kushayisa mukazuze kuimba yake tuuziyani muda murira mudhuri amnyari mudhuri chii mudhuri pachaisiyawo imba iyoyo iwe usandirumika mudhuri mudhuri dzikama wamboita mutsoti waasina ususambotenga kweimba dao ndiyo shungu dzemba asina mboicha kweimba dzikama unokwara dzikama ngarisika dzikama usaurisiwa hauna simbero dzikama saka iwe wamboireko naisawira iwe usikuda kutaura. For these and more stories, tune into Zim News Bit TV